anzwa chiti Geza panga ari pese paizikanwa. Saka aiti kana akuita live yake, internet yake inoitwa abrupt, inotambuka nayo. Kutaura kuti kuziya pauri. At one point Geza was in Mutare. Uchinzwa kuti South Africa, no, he was in Mutare. Ndakutaura kuti musingapanda kumuchiziva. Best friend yaChiwenga asanyatwe. Vanga vatojamba bhoti kudhara, vanga vatotorwa kudhara, but kutorwa kwavo zvaifanira kubuda pachena kuti muzive vatorwa inini. Kulian TV. Ngoma Kulian ndozvourayira pamunhu namadhokonono atiri kunzwa pano, madhokonono anotaura nanga gwaya ndovira pamunhu hereni. Early Sunday morning. Good morning Zimbabwe. Today I'm back kunge msana nema updates are fresh. Zvinhu zviri kuitika right now, zvinhu zviri kutaurika ma streets e social media. So nasi nini zvinhu zviri kutaura panapa, hana yangu iri kutorova as of now, but andisipa kuti ndijudge kana kuti ndiite sei, ndangachimbotrya kunonzi kudonza information kuti ndikwanise kuisvitsa kwamuri, because munoziva kuti inini kana zviri zvenyaya zvechibasa ichi ndakachimaster and ndakachitrainera, but inini ndagara ndinosimudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bwa iyo haisisiri secret. But kana uchinge une chimonya chemubrain sechandinacho chiya chekuti tokwanisa kungoiti ZANU-PF yacho pasi nayo chero zvese zviri kurongwa izvo zvitova tangovaudza kudaro, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Regedzai ndimbopinda pacall iko zvinezvi mubva mazvinzwira, but ndisandapinda pacall. Kune vanhu vari muSouth Africa kana uda kuregistra company ovofurwa FNB business account easy, chinongodiwa chete ivalid passport yako, bata owen izveso panhamba idzi, sasaswera uchikumbira vanhu mabank zvito zvinhu zvekudhara, because pane umwe mufeso wangu akambotizwa nemari akumbira bank account, iwo chivhurwa rako bank account izveso. Tora nhamba idzodzi dziri pascreen dzaowen right now, ubate owen weeducation research. Kana ungobvunza maprice mototaurirana muinbox naowen, wotoziva kuti watooneka company registration zvese, anopedza masports murume ishasha. Mr. Kulian muri right, Kulian TV. Aiwa ndiribo zvangu andamboya ndasangana nerimwe ningirikini video renyu papa chitaurwa zvizhinji, but one thing chandangofarira chengoti ngati panane mukana mumbouya mutsanangurire vana veZimbabwe panapa vepaCuliant community yese inoteera politics dzese dzekuZimbabwe panapa kuti vambonyatsonzwisa kuti zviri kunyatsofamba sei. But ndachichokumbiriso kana mukanyatsotsanangura nerurimi rwamai kuti because tine vamwe machembero kuti chedu chekwaQueen chinovati jambeiche like zvimbaa muchiexplain muchiita pepe. All right. Kulian vanoteera politics here, vanoteera opposition on Kulian TV. Aiwa, vanoda politics izvi. Aiwa, havadi politics. Vanoteera opposition. Aiwa, vanenge vachidaya. Isuti vaudza chokwadi vanobva varwadzirwa, but inondinakidza ndechekuti pane zvatinenge tichitaura zvese hapana chatinombopodza. Ipapo gara makazvimaka izvozvo. Wamana ndashama muromo wangu chete hapana chandinopodza and ndinokubrekera. Yeah. Right. Nyaya yaposta, yes ndoita nechirungu because pane vamwe vasinga we are from different ningiriki. Tine vanhu vemitauro yakasiyana siyana. Ora yapasa mungosangana. Ora dasa ipa mungono kuita muchingosangana so. I want to ndirimushona chindere changu chiri limited. Saka I always see it best kuti kana ndichitaura rega ndikotaura nechirungu kuti vanonzwa vanzwe ipapo. Alright. Right. Nyaya iripo ndanyora kuti Geza and the M31 dead and buried. Yes, ndo ndatovhura ndichimhanya ndikati makuita sei mudhara wangu Geza ndikati yeah. Right. Nyaya Geza rega nditangire panyaya yandaita nhasi asura kudzokera kumashure. Yeah. Ndakaona mwana obva watsamwa ndikaudza kuti Geza iZANU-PF. Vanobva watsamwa. Handizoti kuti kwachitsamwirei. Geza hasi opposition ndakazvitaura. Geza iZANU-PF akurwa ari muZANU-PF. Yeah. Ndikati akabuda muZANU-PF asina mazino, asina simba. Saka anorwa ari muZANU-PF. Yeah, that's true. I agree. Kutaurwa naGeza kuti amurwire ndivice president aChiwenga ndozita raakataura. Sei zita iroro taakuritaura ivo aChiwenga vacho vasina kumbobvira vashama muromo. Munoona kuti Comrade Manize handiti vamutsvangwa ndovati Comrade Manize. Munoona kuti vakataura kuti zita iroro. Saka paita vanhu 2 vataura munhu 1. Ndosaka tichitaura kuti M31 yamuti kuti M31 ndeyani ndeyaChiwenga.
Okay. But zviri kuitika pandanyora apa ngatiseka ndionese vanhu zvavasiri kunzwisisa. Structure yaChiwenga yanga ichiita kuti vaite simba yakapazwa and yapedzwa nayo zvamuchose. Remember ndichiti inini muchaona mamantra aya ekunyora kunzi 2030 idi anenge achipo hamuchazvinzwe futi muchiuza ndichizvitaura zvesezve. Ya ipapo makazvitaura ende ipapo ndinobvumirana nemi chokwadi takatoti muri kunyeba. But makatotaura chokwadi ipapo. Zvakava zvaitika. Ya. But ezvino mukatarisa manje zvinezvi mukatarisa munoona kuti kubva nezuro zvatanga futi. Ndakaona Tagwirei ya. Kuda Tagwirei akazvitaura. Yeah. Yes. Muchaona kuti talk iyo yakutanga kudzoka futi from yesterday. Anyway, yaifanira kutanga kubva musi wa14. Yakutanga kudzoka futi from yesterday. And mahashtag aya akutanga kudzoka futi. Because setup yanga yakaitwa ndeyakadai so. Ndandoda kuti vanhu vanzwisise. Vanhu vasangoteere murima. Amunangagwa vasati vatora. Vakatanga vaona vanhu vese atinoti isusu mahopefuls vana kutarisira kuti amugabe tikavapinza ka ini ndinobva ndakaiso. Vamwe vanga vakatotarisira kuitawo spin around iva idi vachiva kuti right toda ndikamudaisoka ndomupfudza ini ndopindawo ipapapa. Saka vanhu vanga vakateyana. Okay, yeah. But pakuteyana kwavanga vakaita handichika vamwe vakapinda vachitrusta vamwe vakakanganwa kuziva kuti mutambo vari kutamba unonzi politics. Okay. Yes, pamutambo unonzi politics hauna munhu unotrusta 100%. Ndichidaro so ndirokutaura ndirogona kudzora nyaya inogona kurwadza vanhu ndesikati kudzitaura but ndikaende dzitaure. Muri kuona nyaya yaMary Mubaiwa iyaya nageneral ichiri mukoti ndo zvinokutaridza kuti politics haufa wakatrusta munhu 100%. Because munhu waunoti wako anogona kukukudukura hazvisati zvapuruvwa but ndofunga muri kungona nemafambiro ari kuita nyaya yacho. Yeah. Right. Best friend zvandoda kuti vanhu vanzwisise ava vanhu vari kutaura nekufungidza ini ndinovaziva vamwe vanotovaziva personally. Best friend and watinoti confide kana kuti munhu anovimbwa naye kana kuti wanotrustwa and aitrustwa nageneral na retired general Constantine Gouveia nyika dzino Dominic Chiwenga. Munhu wavainyanya kutrusta Sterek pavanhu vese ndiasanyatwe. Okay. Chizive kuti asanyatwe ndovanga vasara vakabata kuZDF kwera because ndovanga vasara vakagara muSterek ndo vaimhanyisa nyaya dzese mukati. Alright. Saka simba raVP ranga riripo raita kuti ana Geza varamba vachibudisa muromo vachitaura zvisina basa zvese zviya because vaiziva kuti isusu tina retired army general wedu ane munhu waanoziva kuti akapa command akaridza pito mukempi mese muyamuya chinobuda chakadai so. Saka vanhu vese vakapinda vese vakamhanya kutaura ana Geza vakamhanya kutaura yes but havana kuziva kuti vakaenderwa pamberi kudhara politics dzakatotambwa 10 years ahead. Best friend yaChiwenga asanyatwe vanga vatojamba bhoti kudhara vanga vatotorwa kudhara but kutorwa kwava zvaifanira kubuda pachena kuti muzive vatorwa inini. Vaifanira kusiva vachitrustwa so that munhu anenge kule ati akauya achatanga kuvafonera kuti aiwa inzwai general itaitidai inzwai anasanyatwa ari kumisa vakadai itaiso anasanyatwa ari kumisa vakadai so sanyatwa achitaura nevanhu obva ona kuti kule ati ari kusaidi uko uya ari kusaidi uko. Saka basa munhu anga akabata yatinoti anchoring pafight yese iyi ndaasanyatwe. Munhu anga achitora asanyatwe ndiye anga achihwina mutambo uyu but chamusiri kuziva ndechekuti asanyatwe wanga wakahwinwa 10 years ago. Saka imimi muri kufamba uyo ari kuti best friend yangu but haasi kuziva kuti best friend yakaita sei yakahwinwa kudhara ndonyaya ndandichinyora nhasi iyo. Mukatarisa this year munoona kuti akuda Tagwirei vane charitable foundation yavo vane inodonata iyi handitika munoona kuti vakadonata kumhuri yaasanyatwe. Inini ndo pandakabuda paya about 2 weeks ago ndichiti ndozva zvandinonyora imimi hamuna basa nazvo vanhu vese mune mukopopota but chandinoziva
aiwa inini munozizaka tichitoona zvese hapana chatisingaenda hakuna kana vhidhiyo rinotijamba because tichitoa ndo marisechi zacho tichida kunyatsoningina iye ndakati inini munhu wese ngaachideclare side raari kana muchiri kuiziva nyaya ndakaifundisa ka 3 consecutive days kuti munhu wese ngaachideclare side raari because ndaiziva ndo pari kutangira hondo yacho ipapo. Saka general wangu akamira vachiziva kuti ndina Sanyatwe and Sanyatwe ndiye anga ari enka yavo kuti vanzi general it's because of Sanyatwe because Sanyatwe ndiye anga aine macomrades. Alright. Saka pazobuda Sanyatwe vachidoneterwa vachibva vapreza uyu inikirekeni kuda Tagwirei ndopapedza general Simba ipapo kureva kuti general vangu general but havasina kana ani kana 1 havana kana munhu 1. Okay. Because vanhu vavaitiwa navo vanhu vanga vari pasi paSanyatwe. Saka Asanyatwe vadeclare side ravo manje. Yeah. General havana munhu. Havasina munhu. Vanhu vaifunga kuti vanavo vanhu vanoripota kuna Asanyatwe. Saka Asanyatwe vaenda kusaidi kwavo. Saka general vasara nani ndo pane nyaya yangu. Oh, ndo pari kunofira ningirikini yacho iye. Ndo pafira tsoro yacho yese ipapo because munhu amuri kuziva kuti uita achitikati ngatibudise zvombo tobudisa takadai tikati vanhu ngatidai so tinobuda takadai munhu akabata vanhu vese ari kuti communicatera kuti kutemba ipapapa ndeAsanyatwe. Yo. Saka Asanyatwe manje varatidza side ravo vari kusaidi raana Atagwire side raana Atagwire ndo side rasitting president. Saka general vasara vango general zvezita retired general but havana kana musoja 1 achiri kusaidi kwavo. Yes, because vaifunga kuti vari kusaidi kwavo munhu wava orchestra zvese ndaAsanyatwe because Asanyatwe ndo best friend ndiyagari best friend yaChiwenga. Okay. Yeah. Yes. Saka ezvinezvi pasara M31 yasara but inani. Hapasisina ka. Muchiuza ndiyati yainfiltratwa. Vabviringidzika ndizvozvo zvacho izvozvo. Pamuri kufunga kuti makawanda, muri kuwanda but munhu wakawanda naye ka. Ndiye munhu wevanhu iyo ndio ziso revanhu vamuri kuwanda. Ndosaka maizwa ndikuti geza panga ari pese paizikanwa. Saka aiti kana akuita live yake internet yake inoitwa abrupt inotambuka nayo kutaridza kuti tiri kuziva pauri. At one point geza was in Mutare muchinzana kuti South Africa no he was in Mutare ndakutaurira zvamusingabata muchiziva. Osaka ola wanga ari muZimbabwe mo. Anga ari Mutare akachengetwa muarmy base. Yes. Saka ezvinezvi manje chakupisa amuchagarika munyika because chaputika ka akusi M31 haisisina army haisisina masoja haisisina wainayo. Saka vanhu vangatsamwe sei but ndo chokwadi. Iri document riri kuzobuda nhasi richitenderedzwa nevanhu izvi ndandinaro 3 days ago ndina vanhu vandakapa amurikuona document iri ndo riri kutaridza kuti Zimbabwe haisisiri chi Zimbabwe is no longer a republic. Zimbabwe nikirikini empire manje yakuramwa naking kingdom munhu mutapa kingdom. It's politics. Kutaura ndorati mundiprove handi muri kurekoda ndorati mundiprove wrong if I'm telling you lie. Ivo aTimothy Chiminya vari kunzi ndo mukuru wacho ndisekuru vangu veropa chaivo kwete vekunotsvaga kurai no munhu akatokurira mumba medu baba vangu ini ndo vakachengeta baba vangu baba pavo ivo vakachengetwa nababa vangu mumba medu. Saka ndiri kutaura zvekufuya zvekufungidzira nekunze kwese kuseri kwesoko. Saka ndosaka muchizwa kuti pane information ndo pandiri because I know the players. It's politics atinazara nadzo. Tinyorerwa naAmerica. Pazobuda tsamba itinyorerwa naAmerica pese pa. Isienda kutopembera kuti tagadzwa umambo. Isita kutozviziva kudhara. Kuzongotaura tongotaurwa zviri patetoziva zvaitika kumberi. It's now a kingdom. Zimbabwe is now a kingdom. Mukaona tsamba iyoyo muchaona kuti haina kunzi Republic of Zimbabwe. Ndazvona yato kingdom. Exactly. Saka chindiudza patorwa munoziva
politics dzakatambwa vanhu vasati vaziva kuti dzatambwa because paitwa kuya 2017 vachiona kuti vanhu vese vabvumirana the person anga akabata anga ari mukuru weZDF hatitika mune ndakaboti joku iyaye joku anga ari mukuru weZDF ndachiwenga right ndo vakaisa vakapa command kuvanhu vese kunana parents chiri kuAir Force vachienda kwese kuma prisons kwana zimhondi ndivo vakapa zvese izvozvo saka ndivo vanga vari muridzi wechinhu pakutora chinhu panguva iyoyo but pakutorwa kwechinhu havana intelligence dzakafanana nedza sitting president. Sitting president was already 10 steps ahead. Sitting president was already 10 steps ahead. Kubva vazoti right ndichipinda rikadibe ndabvisa vanhu mumilitary ndivaise ndibvise vanhu mumilitary ndivaise munhingirikini mumaoffice but avaiswa anonzi macivilian office vabviswa kumabharak kupfuti saka vese mwavabvaitwa vice president mwavabvaitwa minister of agriculture mwavabvaitwa minister of foreign affairs saka vese vakabva kuitwa mumabharaks president vagadzira chinhu chavo mumabharaks saka chinhu chamuri kuera muchiroera pasi kuti chabata torera pasi kuti chakatambwa kudhara ende hachisunungurwa nemusununguro wamuri kuita iyi yanga iripo yahondo yaitika inonzi last vetting to see who's still for us and who's not for us ndiani wedu ndiani asiri wedu ndo yanga iri final audit yanga yaitwa inonzi final audit kuona kuti ndiani asara saka ezvino izvi yakuenda one way without opposition. We are now a one party state, a one party kingdom. Taakumhanya nestructure inenge yeChina iyeyo yekuziva kuti mhuri yakati ndiyo inotonga uye achibva anosiyira kuti tinongotwa umambo zviya zvino saka kureva kuti election kunenge kusina aiwa election hakusisina election zvazvo yese izvi because taa kingdom ndokandikutaurira vanhu taa kingdom mafidi dynasty ndo yaakurana taa kingdom kana chiti mafidi dynasty ndiri kutaura kuti Mnangagwa family ndinonzi mafidi dynasty kana musingaizive kuti wakabva apo usira shoni usira omwe wake vachingoenda exactly zvinongoitwa umambo zvoti uyu achibva panosirwa mwana pachibva uyu pachisirwa uyu pachibva uyu pachisirwa uyu ndo zvaakuitika izvozvo kudzinza ikoko saka vanhu ngavatogadzire mentality yavo kuziva kuti ndo zvaakuitika beta munhu udhile nechokwadi pane kurwa nechokwadi wotaka kutuka vanhu vari kudzidzisa nevari kupa information saka mukazati kuda kuzofoma opposition, it's a waste of time. Opposition for what? We are no longer a republican, we are now a kingdom. But 2020 nigirigini yacho pavaiti vachipedza pakapa ndopa vaiti tobva tapinda kunigirigini iye nigirigini yatosainwa ratowiriranwa zvekupasiswa rere riri kutenderera zvaro but ndauro pane kwandisina kuona ari chinhu tasema signature ari patsamba yakabuditsa iyo tasema signature ari patsamba yakabuditsa iyo tasema signature ari patsamba yakabuditsa tasema signature ari patsamba yakabuditsa because zvandifunga kuti tingazvibvumirana semazimbabwenzi isusu nenharo dzedu dzatinadzo idzi aiwa mune nharo dzepasocial media but iyi kutambwa ipolitics munhu wamuri kuda kutamba nayo unoona kuti hamuri kuda ngati aiwa imi muri kutamba politics dzepasocial media munhu yakatadzwa nesadhaki yese. Do you know, let me tell you something that you don't know, that's being proposed. Nditeererei and mark my word munozati nandipotse kana kutaurira chokwadi. Sadak is now considering to have him extend one more term. Zvisati zvakabhoitika kusadak. Sadak chairperson. Sevaiza ndakutaurira izvozvo. That is sevaiza ndakutaurira izvozvo izvi. Ndosaka ndikutati ana hachilema vaiswa panguva yakaoma pekuti vari kufemereka izvozvo so. Because vane pressure kuZambia ikoko. Obvious next election, my election in Zambia next year, chances are hapapinde because support are kuiwanawo. ANC hapana painorasana neZANU. Mukaenda kuMozambique hapana painorasana neZANU. Saka chinhu chacho chakaoma so kuti munyasa kuchinzwisisa on a general perspective. Chinonetsa kunzwisisa magandanga aya akabatana.
politics. For the first time ndotonzwa nyaya idzi ndikutodikitire zviso yo mamwira ndikuita mvura aiwa ndikutadza ifatika iwewe ndione kuti zanoda kubata nedzimwe pasi pu ndikati iwewe but tendichirwera pasi nayabos tendichirwera pasi yeah, so what's the way forward? What's the way out? Tingeta say pabudi because pari kupisa hapo, you know, pamwe because munosati zvinhu zvese zvine way out zvinezvi. Chiri kuitika ndechekuti it's too late vanhu vakanonoka vakaita sei vakasiya kingdom ichimiswa, kingdom yakatomira and kingdom haipasike zvekumhanya. Muda kuripota kupi everyone in position is part of the kingdom. Saka muda kuripota kupi? Ndosaka vaidedzera ma2030 kuti vanga vatochironga vakatochimaster kudhara. Yo. Aiwa 2030 yakungopindwa izvonezvo hapana ari kuopoza. Garai muchizviziva hapana ari kuopoza because there's no opposition. If by chance, if by chance, ndichida munhu ange advocate Nelson Chamisa. Anditika ndivabvunze inini palive. Ngavatsvagirwe platform ndivabvunze palive. It's not like he doesn't know what's happening. He knows what's happening. Yes, he knows what's happening. Saka zvekuzoti vanyora katwiti kakadai vakatozona kuti chakavharika chinhu hachapindiki chakatoyambuka kudhara. Dai chisina kudaro so ndidi kutaurire mainzwa kuti Nelson Chamisa vabatana na vice president because Nelson Chamisa has got the numbers, vice president has got the power, vakabatana yakaita force kutonyarira kwakaita kazwa kuti right achibudike chinhu. Saka zvava zvekutanga kunyora matwiti ezvinezvi zvinoziva kuti masapota ava havadi naye but ndochokwadi yandiri kutaurira icho chirambai makataridza ndakuudzai. But Chamisa is the chosen one. Akachuzwa kawo. Akadedzwa naMwari kawo. Nani? naMwari. Akagadzwa naatsvangirai. Imika taurai zviri right. Akagadzwa naatsvangirai. Zviri unconstitutional kuti party yenyu yamunosapota iyo. Zvamunotoziva imini futi. But vatsvangirai vaitoziva kuti uyu ndiye the chosen one. Vaitoziva ndiye the chosen one. Aiwa according to him. Problem yakaita opposition ndikutaurirai. Opposition yakamhanya kunobata vanhu mapastor eAFM. Handisi kuti havanzwi Mwari. Ndinovada vanhu vaye ndochechi yangu ndochechi yandinofarira iyo. But ndoo mafundiso vakamhanya kunobata ivavo. That's where they lost it. Vangadai vakamhanya kubata vakomana nokwata ava. Vamunonzwa vachipa zviporofita zvisingakufadzei kuita sei. Because vanhu vakana pachitaura vanenge vachipindira nemuchokwadi. But vanhu vese vakatorwa vese. Vakaiswa kumutapa kumutapa kingdom kubva vanyarara. Hapana muprofita wamunonzwa achiprofita zveZimbabwe futi. Ndo pari kutondinetsa kana kuti unonzwa kuti umwe apiwa mari nachivhayo umwe adidi. Exactly, that's how they're getting people in the kingdom. That's how they're getting people in the kingdom. But Mwari wacho anozozvipindira. Yakapinda in love. Ani? Ndati Mwari wacho anozozvionawo sema kana vanhu vacho vakutengwa vachiri vanhu vake rava Mwari wacho. No. Inini samufundisira kandi kutaurirei. Pamunofanira kuita action muri kuita prayer. Pamunofanira kuita prayer muri kuita action. Ndo zvamufana muri kukanganisai because you are not properly guided vanhu vari kutaura zvaMwari. You are not properly guided. That's where the challenge is. Israel. Ndo yakasarudzwa naMwari. But panodiwa action yakaita action. Ndonyaya imwe ndaitaura panapa ndichitizoni kune vanhu vaiti mapasta yakandikina tikavabata ngativarove vekuti vaiti hanzi nyika iye zvichanaka neprayer munangagwa ngatimunamatire kuti abve inini I was against that vanhu vakandiopoza vese panapa ndichitaura nyaya iyo ndichiti munganamatira kuti munangagwa abve neprayer chicho chakadaro izvo. Chimbodzwai tsvagai Uncle Jets muri kuzvinzwa veZimbo Life tsvagai Uncle Jets. Ndakavaudza inini before 2023 elections. Vanazvo vakati amakore I'm putting this in the archive. Bring him on. He will tell you kuti uyu murume akatitaurira ndikati hapana chiri kuzowinwa apa. Zanu yakawina kudhara. System haisi kuzobva. System ikabva ndinopisa magarments. Ndakavaudza ndikati nyorai pasi. Zvezanu PF hazizokuwina ndizvokubirira. When you say ukaona uchitaura
zvinhu zvisingafarirwi nevanhu vanokuti unopenga uri murakashi uri wenhema vakuda chokwadi chekunyeperwa ndo problem yavo vanhu yavo ndakutotambire chokwadi chichirwadza wodhila nacho unokurumidza kupora because right now M31 has been dismantled. And for your own information, right now we don't have opposition in Zimbabwe. Because Chabangu is ZANU-PF, the pet. Ipapo I agree with you. Our opposition manje hatina opposition zvedu. Vari kuzvita opposition vacho man zvinotinetse. But M31 hatiti tine team yakaita sana nyoka yemabhunera. Nyoka yemabhunu akangofanana naKulian. Kulian atori nevanhu because iwo wakaita vanhu vako organically usina a subject matter yauri kuita derive. Wakaita vanhu vako organically yeno unopinda mu100,000 vanhu vako hapana poka uye akauya because akataura zvaida kunzwika nevanhu vakamhanyira kunobata kunopisa ndotoka kuti unobatwa iwo neInterpol uri outside of the country zvauti you are vulnerable. Ziva kuti you are vulnerable. Nyoka yemabhunu ndakambotaura vanhu vakaseka ndikati inzwai taurai nendokukumbirirei ruregerero. Unotikumbirira ruregerero ndiwani iwayo? Ndikati alright mirai. Akakanya because akataura paisa pana kutaura. Vanhu varuswera vachirwira munhu ari insignificant. Munhu aingoita noise yanga yakungokanganisa vanhu yanga yakuita unsettle vanhu. Saka makangoswitchwa off volume chete when he was just put in prison. Right now he's languishing in prison. He's dying in prison. Ari memo haambude zvekumhanya. Musambonyepera muda kuita zvesezvo. Because ANC nezanu chinhu one. But chimukumbirira ikaimi kana muchikwanisa kumukumbirira chatochikumbiro chedu isusu mungomukumbirira mukomana abude mhuri yake yanetseka. Vanhu vaifungwa ndikuita majokes, vanhu vaifungwa kuti handofunga munhu kangoroka mukapasta kasina kana basa. Ndo zvaifunga vanhu izvozvo. Because vajara mapasta ari popular anoita noise mumasocial media isitakanyarara but patinotaura ndiro zvatinonzwikwa. Aiwa but ndichiputisa record yasiyedeta nomwe munhu because andikanipa in private ndinochichengeta kuti kugadzira kuenda kumberi. Ndiri kuti hangu pano nevanhu vanenge vachitaura havasi veseka vanotaura zvinhu zvine ningirikini zvine senzika zvekuti mungabva matorwadziswa nevamwe vanhu. Like I told you last time ndikati munoona even vanhu vanofollowa vanenge vachititeera pani totoziva kuti kune vamwe vari kutaurawo nyaya dzekuti unotoona kuti uyu anenge achishanda mupurazi uyu anoshanda pakati saka hazvisi zvezvo kuti mungabva matooreswa mumwoyo muchikwanisa kubatsira munhu. Anomaona nguva yekunyoka yemabhunu abude kana yakwana chaicha ndichakutaura kuti nyoka yemabhunu ezvo zvaakubudiswa zvandakakundira na Blessed Mhlanga kuti next week Blessed Mhlanga ari kubuda vabuda achichiprofita ndichiziya pechiprofita nokutaenda pachiprofita tirikutya paichokwadi next week Blessed Mhlanga ari kubuda tirikutya kabhozi last time ani makati nyoka yemabhunu anogona sandwich andakati anoitwa sandwich nezvamuri kuita because right now vanhu vari kusapota zvanyoka yemabhunu vari kuita money game. Munhu ese ari kudya mari nekuko mumwe ari kudya mari nekumwe ari kuti ndimina wanyoka yemabhunu mumwe ari kuti hanzvadzi yanyoka yemabhunu. Everyone is trying to make money out of a desperate situation. Nyaya iyoyo takatonoti isi sakati imototaura motoiadresa murimi iyoyo zvenyu because isi tikangozvitaura panapo zvinonzi maakuningirikina vanhu maakuoresa vanhu mwoyo. Nyaya iyoyo ndakatoiona those guys are men oti chimbomirai ndiri munhu wamwari mukuma ndikatadza kuitawo phone call yekuchemawo nepafoni kuti mukomana uyu handizive what's the best condition yekuti abude paari, what do you want him to do. Mukuma ndotadza kuudzwa here inini makuesa kuziva kuti uyu anozikanwa uyu mukuma ndinotadza kuudzwa here inini. Hamungatadzi but apa mune makuti apa teta kunongokumbirawo samufundisi ka kwete saapostori tetichidenda manhasi kuti hazvetiwa uyu ndinobudisira zvisati zvaitika saka vanhu vasinazoziva kuti uyu munhu zveshuwa uyu anenge achiudzwa chokwadi. Yes tinombotuka zvedu tichiita mafanidzo but munhu anoudzwa chokwadi. Nyaya yenyoka yemabhunu as of now vanhu ngavambunyarare nezvayo. And I will tell you at the right time kuti nyaya yenyoka yemabhunu ichitaura iso kana kuti yamira so ndichakutaurira kana nguva yakwana. As of now munhu ndomukanganisa because vari kuziva kuti kubata nyoka yemabhunu takakuvharai volume ndosaka maona manyarara mapererwa neM31. Now nekuti wazvaitwa vageza izvi we are all finished. Chii chimwe futi tiende zvangu ndinogeza semunhu achangosvika kubva handiri kuti vageza saka muti havachatotauri futi pevakatotaura pakatokwanira. No
no listen inini handidi kuswera ndichitenderera handitika ndakakupai mafoto angu nevanhu nemafoto mafoto nageza handidi kukuzviona kuti masora kuti handisi kutaura zvekufungidzira ndakazvibudza pane imwe video kuti handisi kutaura zvekufungidzira tarisai connection iyi waageza inini uyu awe munhu ari kunegocheta uyu neuyu ndakakupai zvese in photo form munoda chimuti wazonzwa munhu achati inini handisi pakutoageza unotaura naageza uri weopposition geza ndewekuzanu pia problem yemuzanu pia zvandogara ndichitaurira vanhu izvozvo vanhu vari kuziva here ndakambonyora ndikati what were the tankers doing in Mutare ndaida kuziva kuti vanhu vari kuziva kuti ageza vari pamutare here panguva ino ndikaona hapana apindura ndikati vanhu vari kuita noise vatombozakana kuna ageza pakaipa nhasi mandikitiriza nhasi mandikitiriza ndotodikitira alright regedzai tingoti zvanhasi ka toti bye maita basa. Thank you so much for having time with us here. Thank you ever so much. Sharp bye. Ini mazimbabwe ndaichaziva izvo amene nokomenda yomega dzimwe nyaya dzacho I've tried my best to, because this time you know on this video yanga isiri video kuti ndiswera chipikisana chita sei kunzwa information kungotorawo side kwazviri kutaurwa mozonzwawo. I think apa ndachingobika ndapakura chinzwai mundudzowo zvamuri kufunga mucomment section mangu. Kana usati wasubscribe panapa titasara nevanhu vashoma chingosubscribe itongoona kuti taita sei papapo.